Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa, saka nyaya iyi iri muchirungu, saka ndichange ndichizoibvisa kuchirungu ndichiunza kuchishona. Nyaya yacho yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu, please post for me makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 49 ekuberekwa. Business rangu randinoita ndiro riri remauber. So mukoma, zvakaitika ndezvekuti nenyaya idzi dzekuti iko zvinozvi kwava nezvezve zvekuti unoenda uchinopick up a parcel obva wazonodropa off that parcel. Ndakati one day ndainge ndakatorelaxa zvangu ndigere mumotikari mangu ndakamirira the next trip. Ndakati ndakamirira that next trip ndipo pandakabva ndazoreceiva a notification kuti kwainge kuine kamwe kabox kainge kachida kutakurwa kuti ndinge ndichienda kunokasiya somewhere. Kabox aka ndaifanira kuti kana ndikanokapika ndobva nako kumasuburbs ndobva ndazoenda nako kumalocations. Ndakaenda kuya ndokubva ndatosvika umwe murume nomumwe mukadzi, aiwa vanhu vane mari dzavo, vainge vakatomira pagedhi ravo kuma estates ikokoko. Then ndokubva ndazopika up kabox kaya ndokubva ndatanga kutevedzera GPS ndokubva ndazoenda kulocation. But ndakati ndichiri munzira pamarobots ekuti ndinge ndichibuda mutown ndokubva ndanzwa kuti kuback seat mukabox muya mainge muine zvinhu zvainge zvichifambamo. Ndaitonzwa kutoti mainge muine chinhu chainge chichifema chichiparapara kabhokisi kaya. Mukoma, ndakati ndamisa motikari yangu kuti ndiite ma-investigations, but kuti ndinge ndichivhura manje ndakabva ndaona kuti hazviite because box iri rainge rakasiliwa. Then ndakabva ndangozunza kudai kuti ndinzwe kuti mune chinhu chinorarama here kana kuti chisingararame. Kuzunza ndainge ndichitira kuti kana muine chinhu chinorarama pakunotyika chaizobva chazotanga kuita noise ndobva ndadzorera neparcel, ndobva ndazodzokera neparcel iyi nekuti hatitendedzwe kuti kusenga zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndakati ndazunza kudaro ndagadzika kabox kaya zvekare kuback seat because ndainge ndanzwa kuti mainge musina chinhu chainge chirimo. Ivo amai vacho avo vakanditambidza kabox aka vakati mainge muine maBrazilian weaves maviri. Ndakabva ndagadzika box riya kuback seat ndokubva ndaramba zvangu ndichienderera mberi nerwendo rwangu. Ndakati ndava kunopinda mulocation ndakabva ndaona kumashure kweback seat kwainge kuine makonzo maviri ainge akagara pamusoro pekabox kaya. Ndakamisa motikari yangu ndokubva ndabuda mumotikari ndichimhanya. Ndakati ndichinodzokera mumotikari muya ndakabva ndaona kuti makonzo aya ainge anyangarika, saka ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda kumba kwangu uko ndokwainge kwava nedambudziko remakonzo, but kuti gonzo ringazogara mumotikari zvinhu zvekuti zvakazongotanga kungondinetsa. Ndakazoti ndasvika pamba paya apo pandainge ndaudzwa neGPS location kuti ndo panoperera trip. Ndasvika paya ndakamira ndichamira, but ndakazoona umwe mukadzi uyo akabuda. Mukadzi uyu ndakabva ndaona kuti ihama yemunhu uyo ainge andipa kabox aka because mukadzi wacho nemukadzi uyo ainge achibuda vainge vakafanana. Ndikaona sekunge munin'ina wacho. Iye akati achinobuda, akati achinodongorera mumotikari akabva atanga kunamata. Ndakatoona kutoti ainge akabata bhaibheri rake ndokubva anamata akanamata akati, this gift I cannot accept it. Ndokubva ati, this gift it is for my sister. Kune kufunction kwandiri kufanira kuti ndinge ndichienda, saka vandipa weave yavo kuti ndinge ndichizoipfeka, but I can't accept it. Go back with it. Ndokubva vafona vakabva vaisa foni yayo paloudspeaker vakabva vati, sisi, I cannot accept this gift, please, thank you, but I cannot accept it. But havana kutaura the reason as to why vainge vasingakwanise kuaccepta gift iyi. Ndakabva ndangoti izvi ndo zvinonzi zvinhu zviri very weird. Ndokubva ndakonesa motikari yangu ndokubva ndaignore matrips ose avo because vanhu vaya vakabva vati they were going to pay me. Ivo vakabva vati they were going to give me an extra 200 kana ndikadzoka nebox iri. Ndakabva ndazodzokera nebox reria ndokubva varigamuchira ndokubva vapinda zvavo mumba mavo. But zvinhu zvekuti zvakandivhiringidza kuti how come
box iri ndakanzwa kuti mukati maro mainge muine chinhu chainge chichifema chichipara box. Ndokubva ndazoona kuti pamusoro pebox painge pava nemakonzo maviri. Pandakamisa motikari makonzo aya ndikabva ndamashaya. Why is it? Munin'ina wacho paakabuda akabata bhaibheri akabva atanga kunamatira ende haana kana kumbogara ada kuswedera padhuze nacho chibox ichi. Akatoita zvekutodongorera nepawindo kudai akabva ati, that gift my brother, I am so sorry but I cannot accept it. Akabva anamata akandinamatira akati, safe journey but please return this gift, I cannot accept it. Vaya vakangosvika vakagamuchira chinhu chavo chiya ndokubva vandipa mari yangu, vakatondipa an extra money on top of the money that they had given me. Izvi zvinhu zvekuti nanhasi zvichiri kungondinetsa mupfungwa dzangu, and I don't know kana kuri kuti zvinhu izvi zvichazondivhiringidzawo makonzo awa, kana kuri kunze zvikwambo zvavo kuti zvakazosara motikari mangu here, kana kungoti ndakangoonawo zvinhu zvainge zvisipo. Each and every day I am trying to pray but ndinonzwa ndichitya. I feel so sorry. I used to be a smoker but nezvinhu zvose izvi zvandakaona, kana kuti ndinge ndichisvuta fodya ndava kutonzwa ndichitotya kuti zvimwe kuda maybe if I stop praying zvinhu izvi zvinobva zvandiataka. Hey vidare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. So message iyi yakanyorwa nechirungu, yanga iri translation iyo yandanga ndichikupai. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana uchitawo izvi zvebold, please come to my inbox and share with me your own stories kuti mumabasa enyu awa amunoita ndezvipi zvimwe zvinhu zvekuti unoti kana ukazvifunga zvamunombosangana nazvo unoona kuti ya izvi zvinhu izvi hazvijaiririki. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashe ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Inini mukoma zvinhu zvakambosvika pakundiomera zvekuti ndakasvika pakugara parenk, ende munongozivawo kuti pari zvino marenk edu emuzimu kana tichingoti renk tinongoti pose panongorenka motikari dzemushika ndo panenge pari parenk ipapo. Mukoma ndaingotiwo mota yemushika iyo inenge yangorengawo kuti inge ichimbozororera ipapo pandainge ndichita zvekudanidzira makombi, ndobva ndangopindamo ndobva ndatorara. Mukoma dzimwe nguva ndaizotoita zvekutomutswa motikari yava kutofamba. Upenyu hwandainge ndichirarama hwainge huri upenyu hwainge hwakaomarara. Ndakabva ndatanga kutora zvinodhaka ndichitira kuti ndige ndichikanganwa zvose izvo zvandainge ndichisangana nazvo, because mukoma inini nditoriwo munhu akatoendawo kuteachers college, ende ndakati ndichibva kuteachers college ndokubva ndazotombowana basa. Mushure mekunge ndawana basa ndinofungidzira kuti ndakabva ndazonzwirwa godo, because basa racho mukoma pacho pandaifanira kuti ndinge ndichizova posted permanently pane zvakangoitika, so ndikabva ndatokuita silly mistake ndokubva ndazopfimbawo umwe mwana wechikoro, yet I was someone who never thought of doing that. Ndini uyo ndikabva ndatongodzingwa nekutoblacklistiwa, saka kuti ndinge ndichiwana basa zvakabva zvazova zvinhu zvekuti zvainge zvichinetsa. Ndikabva ndazotanga kuita zvechiwindi as a graduate yakatobva kuteachers college. Life was very difficult. Ndaiti pose pandinodzokera kumusha ndainge ndina vamwe banguru vangu avo vaiwanzokuuya vaipfuura nepamba, ameno kuti ivo vaizviziva sei kuti ndinenge ndadzoka kumba. Vaibva vatanga kundinemera vachiti, saka ndozvawakapedzera here mari yemunin'ina wangu? Ndinofungidzira kuti munin'ina wangu kumakuva uko kwaari haana kuzorora, mweya wake hauna zororo, because akashandira pasina, akasafira pasina. Dai mari iyoyo yaakakuendesa kuzvikoro zvose zvaidhura kuzonosvika uchizonosvika kumakoleji enyu iwawo ehuticha, dai akazvitengera mombe dzake. Zvimwe kuda mombe idzodzo dzingadai dzakaberekana dzikawanda, vanin'ina vako vachitarirawo kuti havachakwanisi kuramba vachienderera mberi nechikoro nekuda kwako iwewe. Saka zvinhu zvekuti zvaindirwadza, ndaitoona kutoti kana mai vangu zvinhu zvekuti zvainge
zvichivarwadza. Mukoma Nashi ndakazoti ndadzoka zvangu kuHarare ndikabva ndati Mwari, panapa kana kuri kunzi inini muchandiranga neshamu yenyu, aiwa ndirangei zvenyu neshamu yenyu, nekuti inini ndaneta nekutambudzika, ndaneta Mwari wangu. Ndakabva ndambosiyana nezvose izvo zvandainge ndichiita zvekunamata, ndikabva ndati izvi hazvina kana dhiri zvekunamata. Ndokubva ndatanga kufamba mun'anga dzakasiyana siyana. Ndakati ndichinofamba mun'anga ndokubva ndazosangana neumwe akandigonera. Handizivi kuti ndingati akandigonera here kana kuti ndiye akazondikanganisira upenyu hwangu. Ndichinosvika kuya iye akabva ati panapa yatiri kuda kuita inonzi we do not want to beat around the bush. Ndikuda kuti ndinge baya tsvina nechigunwe. Ndokubva andikudza kuti iwewe kuti unge uchiita mari muzukuru unofanira kuti unge uchiunza amai vako pano, chitunha chaamai vako. Mukoma ndakavhunduka ndikati ko izvi zvava kutaurwa pano ndezvipi? Ndakafungidzira kuti zvose izvi zvainge zvichitaurwa zvimwe kuda zvainge zvichazoitwa mumhepo, mumweya. Ndikabva ndabvuma paya, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichikasika kudzokera kumusha. Kana ndadzokera kumusha sekuru ava vachange vachizondiudza zvekuita. Vakangonditi iwewe kana ndava kuda kutaura newe zvaunofanira kuita ndezvekuti unongoenda panenge paine glass, ndichazokuudza zvekuita. Ndakabva ndadzokera kumusha. Ndichidzokera kumusha ndakatotengawo kagrosari kangu ndokubva ndasvika pamba paya. Zvose zvainge zviri bo. Then sekuru ava ndakazotanga kunzwa voice ravo richiita sekunge munhu ari mubako. Ndokubva ndaenda kubedroom kwamama because ndokwega kwainge kuine wardrobe yainge iine mira. Ndikabva ndanomirapo pamira paya. Ndikabva ndatoona sekuru vaya inga wani vainge vari ivo vainge vakagara pachiya yavo yeumambo. Ndokubva vatanga kutaura neni. Vakabva vazondipa tsono, zvinhu zvinoitika mumweya mukoma. Tsono yakatongobuda nepaglazi iroro repawardrobe yamuchembere vangu. Ndikabva ndanzi tsono iyi, chitora tsono iyi, ende zvakanaka kuti zvinhu izvi wazviita uri mubedroom mamai vako. Ndikabva ndanzi tsono iyi ndaifanira kuti ndinge ndichiibayirira pamubhedha waamai. Saka zvandakazoita Mukoma Nashi ndezvekuti ndakabva ndazosumudza mattress yaamai vangu ndokubva ndabayirira tsono iyaya. Ndikabva ndanzi amai vako kana vazofa unofanira kuti unge uchizobvisa tsono iyi, wazvinzwa? Ndikabva ndati zvakanaka. Ndikabva ndanzi chidzoka kuHarare. Ndokubva ndadzoka kuHarare Mukoma Nashi. Ndakati ndichingonodzoka kuHarare amai ndikabva ndanzwa kuti amai vainge vanyanyisa kurwara. Saka ndakabva ndazotumidzira manhu mari yekuti vange vachiuya naamai. Amai vakabva vazouya nehanzvadzi yavo. Vakati vauya nehanzvadzi yavo ndokubva vasiya amai, but vakabva vazotumidzira muroora wavo kuti ange achizobatsiridzana neni gogo ava kuti vange vachizobatsira amai, nekuti inini neurwere hwese uhwo hwainge hwakatarisana naamai ndaisakwanisa kuti ndige ndichizovagezesa. Pose apa Mukoma ndaiti kana ndikatenga zvimabhanana zvimaapple ndaibva ndatanga ndapfuura nekumba kwavo sekuru vaya vobva vamwaya mishonga yavo. Paya pandaizodzokera kumba amai vaizoti vachidya zvinhu zviya zvainge zvichitowedzera urwere hwainge hwaiswa mavari nasekuru vaya. Urwere huya hwainge hwava kutokomba Mukoma. Amai vangu vakazorwara very serious ndokubva vazoendeswa kugomo. Saka amai vangu vakati vachinoshaika ndokubva vatakurwa vakabva vaendeswa kune imwe mochwari. Ndainge ndakatobhadhara mochwari iyi kare. Zvose izvi ndichizviita ndainge ndichizviitira kuti ndikwanise kuzowana access yekutora mutumbi waamai vangu. Takatoshandisa motikari yavo Noah, motikari yavo sekuru ava. Ndokubva taenda kuya tikabva tanotakura mutumbi waamai. But mutumbi uyu chinondirwadza ndechekuti vamwe avo vanoshandidzana nasekuru vakaramba Mukoma kuti ivo vange vachindibatsira kusenga mutumbi. Hakuna chinhu chinorema semunhu anenge akafa Mukoma. Ndakabvisa amai vangu patable. Munoona matables aya avanogadzika zvitunha kana vachiklina vachigeza chitunha. Ndipo pandakatora mutumbi waamai vangu ndikabva ndarwidzana nawo mutumbi waamai ndikabva ndanougadzika mumotikari. Ndisi uyo motikari ikabva yazorohwa ndokubva tazoenda kumba kwasekuru vaya. Takati tichinosvikako kumba kwasekuru vakabva vati chitunha ichi chaisatendedzwa kuti chinge chichipinda mudare ravo. Takabva tazoenda kune imwe imba iyi Mukoma. Ndakabva ndatoona kutoti ndozvayakatovakirwa pamba pavo sekuru ava. Munotorakidza kutoti vanhu vazhinji vanouya kuzoromberapo pamba pavo, vanotoita mhiko idzodzo dzandakaita. Ndakabva ndanzi
ndaifanira kuti ndinge ndichizovata usiku hwose nacho chitunha ichi chaamai vangu. Mukoma, zvinhu zvekuti zvakandidzimba mwoyo because ndakabva ndazovharirwamo mumba imomo ende mukoma, zvinhu zvekuti zvakandidzimba mwoyo ende ndakanzwa hana yangu ichirova mushure mekunge ndaudzwa kuti ivo vachazokiya dhoo nekunze. Ndaifanira kuti ndinge ndichizorwidzana nawo mutumbi uyu waamai vangu nekuita bonde navo. Saka painge paine chimwe chikari icho chandainge ndakanzi ndichingopedza kuita bonde naamai vangu, ndaifanira kuti ndinge ndichizozvisuka sikarudzi yangu ndichiigeza nemvura yainge irimo muchikari ichocho. Ndakaita bonde naamai vangu, hapana kana zvandakanzwa mukoma because mutumbi wavo wainge wakatonhora sei. Apa ivo amai vakafa, maziso avo akavhurika. Saka ndichiita bonde navo vaita sekunge vainge vakanditarisa. Ndakazoti ndava kuita raundi number 2 navo amai vangu, amai ndopa vakabva vazondidzipa vakati, uri kuiteiko iwe, uri kuiteiko? Handisiri here ndakakuzvara? Shuwa ndingakuzvara kuti unge uchizondiita zvakadai so? Ndakabva ndatanga kuvatuka sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya. Ndakavatuka ndichivati, amai ifai amai, nekuti imimi ndimi wandakasarudza kuti ange achizova chikwambo changu. Saka ifai amai, ifai ndikwanise kuzoenjoya upenyu hwangu. Takarwidzana naamai vangu, amai vakabva vazoti, mwanangu, hongu kufa ndakafa, handiti ndiwe wakandiuraya here? Amai vakabva vazonditi, iwewe ndakupa makore 17 ekurarama. Mushure mekunge wararama makore awa anokwana iwo kuita 17, uchazofa ende uchafa rufu runorwadza. Ndakarwidzana navo amai, ndakadzipa chitunha chavo ndichiti, ndiudzei amai kuti ndichafa rufu rwakaita sei rwamati runenge kuchizorwadza. But chitunha chaamai chakabva charegedza kuresponda. Ndokuramba ndichingoenderera mberi ndichiita bonde navo. Ndokuramba ndichienderera mberi ndichiita bonde navo. Kunze kwakazoti kwava kuda kunoyidza, kwainge kwava kuma 3-3, ndipo pandakabva ndazonzwa dhoo rava kuvhurwa. Ndikabva ndazonzi, muka mukomana, muka chikomana, tinge tichienda kunodzorera mutumbi uyu waamai vako. Ndo patakabva tazotora chimhasa. Takati tatora chimhasa ichi chakareba zvimhasa zviviri zvakasoneredzwa kuti chinge chizoita chimhasa 1. Mutumbi waamai ndikabva ndazonzi ndinge ndichiubvisa pamubhedha. Ivo sekuru ava vainge vachingonongedzera vachindiudza zvekuita vachindinongedzera netsvimbo yavo. Ndakatatarika nawo mutumbi waamai vangu ndikanougadzika pachimhasa paya. Then vaya vanoshandidzana nasekuru ndopa vakabva vazondibatsira, but vaimeka sure kuti vasagumana nemutumbi waamai. Ndokubva tazodzokerako kumochwari kuya ndikabva ndazonosiya mutumbi waamai vangu ndikadzoka kumba. Ndakati ndichidzoka kumba mukoma, tainge tatoita mapreparations ekuti tinge tichitakura mutumbi waamai tinge tichidzokera nawo kumusha. Amai vakati vavigwa, inini tiripo pamariro aamai. Ndakangopinda mubedroom ndichiita sekunge ndainge ndichichema mubedroom raamai. Ndikabva ndatanga kutsvaka tsono iya yandainge ndakanzi ndinge ndichiibvisa, asi chinondishungurudza ndechekuti ndakaishaya. Handina zororo because sekuru ava vakabva vati, kana amai vako vakati iwe uchafa rufu runorwadza, zvimwe kuda tsono iyi yausina kuzoona pamwe ndo ichazokubaya kusvika uchizonofa. Saka handizive kuti tsono iyi iri pai. Ndakavhendenyura mukoma Nashi mushure mekunge taviga amai ndichiitsvaka tsono iyi ndikaishaya. Ndicho chega chinhu chinondishayisa rugare. Kana rwuri rugare rwemari ndinarwo, but tsono iyi yandakashaya ndo inondishungurudza nezvozvo zvandakaudzwa naamai zvekuti iwewe uchafa uchitambura, uchafa rufu runorwadza. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakatomboona imwe series inonzi 1000 Terrible Ways to Die. Ndichida kungoona kuti what is the most painful way to die. Zvakangoma hazvo vedu we 17 years to live uchinjoya upenyu hwako. Ungadzitora here mhiko idzodzo ungoenjoya upenyu hwako for 17 years obva washaika mushure mekunge waita bonde nechitunha chaamai vako. Zvakangoma hazvo vedu we.